Pane munhu Atsikwa, pane MuZimba Atsikwa panapa, pane MuZimba Atsikwa panapa. Saka toda kutomeka sure kuti munhu asi kutiza. Pane MuZimba Atsikwa panapa. Pagedhi pangu chaipo. Uyai. Zvondu kusvika ndikafamba chinda padhuze kudai. Pane MuZimba arokwa nemota apa. Mai ndikafamba chinda ku pagedhe pangu chaipo ndikafamba chinda ndotula kuti network inogona kudonha. Gaindi try kufamba chinda kuto. Everything, but they're not. I've been trying also, but they are not picking up. Yeah. And that's what they do. They don't pick up in time. Hey, see, I've already found 2-3 times. So what are we gonna do now? Maybe if we call the police, because the ambulance they don't. Get through to them, but they're not answering. Which number are you phoning? The fire department. I have 2 for the fire department. Ambulance emergency number. Yeah. So ndakada ndisodere ku network name. Pana ndiri mumbakwa kuti gunda manya vediwe. Ndibva ndaona munhu okutekelo tatoziva kuti MuZimba. Apa vana vacho zvana zvidiki zviri kudrive zvinakana ndesa zvachida kutiza ndikati amuna kwamunoenda mirai pano. Zvino ndikafamba ndichinda kuguys yozvi network inotisa zvinondodii kuti munyatsoona. Kuti ndimboenda ndakadai. Ha guys, network ngodai network yacho ndikangofamba yotisa. Totongomira ipo pano zvinondodii. Totongomira pano ndikada ndida mberi kwechibhasikoro kuti mumuone. Mmeke shati mukomana hatizi. Eiteke loti bhasikoro. Uyo mwana uyo akapfeka shoti chekakuyo ndiye wamudhuma uyo, ndiye wamutsika. Kukuvara zvotozoonekwa neambulance anogona kuti handina kuvara but akuvara katisi kuziya. Uyo akavata apa. Mirai tione bhasikoro kuti network ndiye chingofamba zvima tingabata here. Network. Yakarara pasi usho. Ibhasikoro reteke loti. Aiwa ana kufa mupenyu. Totongomirira mapurisa kuti asunge zvana izvi. Because zvana izvi hazvina kana mapepa malicense, hazvina kana ma16 years izvi. Hachina kana 16 years chimwana ichi. Pamberi pegedhe rangu pafurandi pangu apa. Hamuoni Shakira na Kelao, au Shakira na Kelao. Pafurandi pegedhe rangu chaipo. Hai bvapo iwe nyasha puseke unofunga tikaita zvevidhio risina tafonera ambulance. Wakaita sei? Tafonera ambulance kutomira pano takamirira ambulance kuti tiwane ku munhu. Nokuti tikabva pana pakomana vana vangada kutiza ndikati hamubvi zveni. Hamubvi mutomira pano svika ambulance yauya. Vangada kutotiza ndikati aiwa pano ndipo totogara nemi pano. Hai. Gaja chimwana mukombe. Shakira. Nemotora ningikiti number plate chimota. Tora number plate chimota ichi. Ngangomira ipapo ngasabva paside pako ngagare ipapo. Ngagare ipapo. Ngasabva yarambai makamira tora number plate. Tsika mudhuma munhu kumucha kwedoda kutisa zviti. Yes, I did it for reason pamberi pangu ipapo. Atizivi kana kuvara here because I remember haubvumidzwi kumubata moziya kuti hatibvumidzwi kumubata. Hakuna anobvunza kumubata, anobatwa nemaparamedics chete. Hakuna anobvunza kumubata kana munhu achinge adonha. Hakuna munhu anobvunza kumubata, anobatwa nemaparamedics chete. Tatora li, vatora. Vana waenda unotora Shakira mavidhio.
ndatora foni yake ndikaisa message mugroup ravo retake lot. Ndaisa audio mugroup retake lot kuti vazivisane ikoko. Noti anenge ane order dzevanhu muchibhasikoro kuti vauye kuzotora order idzi. Ndatora foni yake ndikaisa audio mugroup randaona rematake lot. Nai anobhowa maparamedics singati munhu anofamba akatarisa musagona kumubatsira just because kunonzi musamubata. Hazviiti junior kuti timubatsire akafa wambomubata kunonzi murder. Hauzvizivi here mutemo muno. Hamumubati munotomusiya akadaro kusvika maparamedics asvika. Yeah. Ndozvinobhuwa kuti munhu anogona kutokuvara makamirira ambulensi isingasviki. Apa vabati mafoni vazobata mafoni last number tangu kuti abvira kufona dzichingorinya vasingabati mafoni. So even first aid cannot do, ne? We cannot even do first aid, right? We cannot even do first aid on him, right? Until the paramedics are here. Yeah, but it's on their way. Okay. They're on their way. All right. So, yeah. Yeah, they say they're on their way. I think, yeah. Oh, you send them? Okay, they send the number. So Thank you for choosing ER24. All right. ER24. Okay. So they are on their way. Yeah. At least once they respond, they will come fast. Yeah. The problem is when they are not picking up their phones. Yeah. But as soon as they pick up their phones, then they are fast. Vanachisi vandanyararai tibvirei apa muzive kwenyu. Undangonzi mataura. Unofunga nemunhu vanopenga vatosvika achimira asingabati. Unofunga vanopenga iwo oda kuuya kutibatsirai munhu. Ukamubata pakaitika something inosara iri mhosva yako. I think everything seems to be okay. Yeah. All right. I'm still got work to do. Thank you. Thank you. Thank you very much. Enjoy your evening, eh? Thank you. You too. Not kuno see, not in SA, not here. Mozvita kwenyu koko not muno. Yes, munari trained only, not even tese vanakamba isati bata apa. Zoto nemuntu ane mtemo yemuno chacha yemuno ndiye muno follow yoyo. Aiwa yamu road yako ya. Ya kuna zviti pegi, kuna zviti. Kuno munotomira munhu achifa kudai mumo accident chako munotomira makatesa kudai so hapacha munogona kuita because ukabata pakazotika chimwe chinhu inotosara yaya yako. Iyo ambulance at least very fast va respond up. At least va respond fast ne. No, it's already here. It's already here, Gloria. Anon's a blessing. Stara Canon's a blessing. Stara Canon's a blessing. Never Satan watosvika always Satan watosvika fast. Always Satan watosvika fast.
handotomira hangaindi zve mapurisa sati auya mapurisa ngauya amubati ngaindi asina kubatana yazviiti afanwa kutorwa statement uyo polisi yairipi isati yasvika polisi ngaisvike kava mai mapurisa the what uyu arapo ushu ndiwadhuma iyeye ushu iyeye ushu vhidhiyo inotobatsira zve mavhidhiyo ndozvo unotobatsira hatizi kana ukatiza uri pavhidhiyo patinokubata ungowauraya munhu vhidhiyo ndo number 1 aiwa vanhu maparamedics atouya kwari kuindiwepi naye uyo wadhuma munhu kwayari kuindiwepi naye naye adhuma munhu naiba muni uyo munhu adhuma munhu ari kuinda kupi uyu umwe munhu wedhimisidiwe dzoka mumwe wako uyu naiba muni uyo ari kuindiwepi naye uyu ngamira apa mapurisa asvike nchanangona choti mwana uyu haana kana 16 years mutori nezvana mwana mudiki mukomando changa dhirevha ari dhirevha mota kandi polisi haitli polisi kai chikomana ichi tatochibata kudhara nemota yacho chiitoripo pamhepo apa mota tinayo paraive hautizi mota tinayo paraive hautizi vajaira kana nemunhu wekuti akabaya makaona kuti mufore nanoda kutiza anoda kungotsikatsika hakuna iyoyo mirira mujustice oja yake yatogwa zvogona kuita vanhu mune mumazautsinye vanenge vachiita kagona tonotipira tore zvakati mai tiri pano tisitaona mawitness ndindaona witness ndindoita witness akakomana akaindi zvetiri pano kanoendepi you don't go police ngavatore madetails ake uyu munhu uyu puwai madetails ngabatwe madetails uyu munhu uyu mwana uyu mwana arapo uyu ane kakshoti atora pane auya baba wake vana vadiki vari kudhraivha mota yana vana kana malicense vana ma16 years mwana mudiki asina kana 16 years mai ndifambe svike padhuze pakutaugwa nyaya yacho namanje network inobva yatiza network ndangomira pano network inobva yatiza mota tinayo iyo irapo iyo takatoibata noindepi hapana zvaunotaura mirira polisi haana kufa asatogwa ainda muambulensi mai kana kune vanobhuwa ndivo vetrafiki vaya havauyi vaya vetrafiki vetrafiki havauyishi apa munhu ndatitwa titori panzi ndina bamnini wangu apa titori panzi nabamnini wangu vari kutondigadzira chibasa changu achindigadzira tiwo kuti tikati bamnini chizvi kuitika ndokungobva tatobuda pakete kudai vanike munhu ari kutobhuruka memwana achinowira uko laki musoro manga akapfeka helmet machinda ime delivery musazi mahelmet enyaya musambofamba kamakurira murodhi umu helmet yamusevha iyoyo because anga chifanwa unorovera nemusoro chaiko helmet yamusevha zvisingaiti because mafulairo aitaka shakira uya umira apa akabata foni ndimbo kuti ari kudi mwana uyu unotonga rapakabira ukangobva apa inototiza network utongomira ipo pano wakadai
Chombo toramba katongobata kudai. Chimbuno wada. Ayo, chekufambisa vatodora mubhonzi Ana kumba. Iri kumba. Anayo iri. Saka poitwa sei? Patodhakwa guys. Padhakwa guys. Uyu wedu uyu munhu uyu haana license. Saka ruti kwaiti tivaudze kuti vainde. Haana license ouza guys. Saka kutotyawo kubatwa. Aregai zvingofharana kana ari right ake regai timuregedza ainde mukomana. Regai tipedze pano. Regai tipedze pano. Ari right. Ma? Mira isso. Varipo vadhuma varipo but chikuitika iye mukomana wacho manje ndiyari kuti handina kana bepa. Saka mapurisa akauya pana pana kana chekufambisa license kana chihana. Saka akainda mapurisa akauya manje ibhizi kwaariwo. Saka akutya izvozvo. Saka akuti chi akuti ngavaenda kana ari vakamuteka vakapedza tongoti nganzomudzi tisadedze polisi. Medical expense ndedzemahara zvedzi dzinofamba idzi. Idzi dzemakuno ndedzemahara idzi vandomurapa mahara ipapa. Angatonyura regai timuregedza indi. What about it? What did you visit? Yeah, whenever you can go. That's the food, the best. Enda sinopfeka helmet. Yeah, we are in there. Kelly, come hold the phone. Ya, iwe, unjaira. Go. Wire. 300 rand. Yeah, just go to it now. Bye bye, SIS MELLY.
It's showing. Shakira. It's showing. It's true. Shakira. Shakira. Zizoro. Moose, that's what you say to me. Shakira. Come and see. She's not even at night yet. Oh yeah, it's at night. Shakira, you're walking without shoes. So do we keep the food or what? My Bernard. Anyway, Shakira. Imagine. You like things? What are you looking? No. What? iPhone? What? It was Shakir. My Bernard. Shakira. Where's the iPhone? Anyways, they saw you with that account. If they see you with a mama Tina, they're going to laugh at you. I need to go to the toilet. Is someone going to hold this phone? SIS MELLY, come and hold. Alright guys, abuda munhu ari kutyanyadza mapaper. Hanzi ndaaright. Hanzi gaindinde kumba. Saka tatainde kumba, achinda kumba. Noti anenge achifunga kuti ari right asi mukati akakuvara pamwe. Saka ndati gainde kumba. Ordination. Zvaita? Komana tangotorawo manhikiri madetails ake kuitira kuti kana munhu zvikazodai. Thanks, bye-bye. Alright, bye-bye. Thanks. Ndokubata monitor WhatsApp. Chero panga pafa munhu unongoita channel ndiyoyo guys. Channel ndiyoyo. Haujambe protocol yemunhu. Ndozvandiri kuti let's hope ana internal tigaintora chibhasikoro chake ndise miyadhi chitora mangwana bhasikoro rake riri right asi vakomana mahelmet enyaya yakakosha mugare makapfeka mahelmet aya akakosha zvisingaiti mahelmet aya akakosha kasi gaindinde nditere chibhasikoro tise mubhegi mungoro zvitora